vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So baba vangu vainge vari mufundisi, asi baba vangu ava pavakazofa takabva tazowana kuti mubedroom mavo mainge muine machira netsvimbo dzemidzimu, zvinhu zvose zvezve zvinoshandiswa nevanhu ava vanoita zvemashavi. So kuti tinge tichizosangana nazvo zvinhu izvi, muzukuru ndiye akazozviona zvinhu izvi zvainge zviri muwardrobe mebedroom mevabereki vedu. Ende takazoti zvino tava kubvunza amai kuti ko zvinhu izvi naye amai ko ndezvei? Ivo vakangoti ndezvababa venyu. Ko wai muri kuda kuramba muchingondishungurudza? Mubvunzeika uyu arere mukofini umo. Ndokubva vatonyarara. Saka zvinondinetsa nanhasi uno because ivo amai vanoramba kutaura kuti ivo baba vainge vachizvishandisei. Nawo mwana wangu mukoma ane zvimweso zvaanoita zvekuti hazvitombonzwisisiki. Sometimes unokwanisa kuti kana uchitaura naye anobva atanga kutaura zvimwe zvinhu zvekuti unotoshaya kutoziva kutoti mwana uyu zvinhu izvi ari kuzviwana kupi. Ende dzimwe nguva so anoti kana akavarayirwa anototanga kutojova chaiko, kwekutoti kana wega unotovhunduka kuti ko mwana uyu chii chava kuitika paari. Saka amai ndinoti pose patinenge ndiri kumusha, because inini ndiri kuno kuSouth Africa, so mwana uyu wandiri kutaura nezvake mukoma iye ane makore only 5 years. Anodzvova kudaro, anodzvova zvekuti kunyangwe iye kana ari kuspare kwake, inini kana ndiri mudining ndinotonzwa kutoti atotanga kutodzvova. Ende iye kana ukamuti regedza kuramba uchingodzvova, anenge achiti handikwanisi kuregedza kudzvova because zviri kutondinakidza. Ende dzimwe nguva anokwanisa kungoti ndiri kunzwa kuda kunhuhwidza fodya, ende ndinozototi kana adaro ndinobva ndazomutuka. Saka zvose izvi amai ndakavaudza, but ivo vanongoti tinofanira kuti tinge tichinamata. Saka baba vangu mukoma vakashayika, pavakashayika baba saka baba vangu ivo vakashayika mainge muri mugore ra2017 ndipo baba pavakashayika. Nanhasi uno mukoma zvimwe zvinhu. Saka baba vangu ivo vakashayika, pavakashayika baba mainge muri mugore ra2017. Nanhasi uno hembe dzababa hadzisati dzagovewa. Saka ndinokumbirawo kubvunza kubvawo kune avo vane ruzivo kuti zvino kubva muna 2017 pakashayika baba kusvika pari zvino idzo hembe dzavo baba dzisati dzagovewa, hazvina here effect yazviinazvo? Because idzo hama dzababa dzakabva dzazoramwa, dzikabva dzati dzainge dzisingakwanisi kuti hembe dzababa dzinge dzichizogovewa, because hama dzababa dzakabva dzazoti amai vaifanira kuti vatange vamboudza veukama kuti komachira awa atakaona uye zvekare netsvimbo nezvimwe izvo takaona zvainge zvichinzi zvainge zviri zvababa, zvinhu izvozvo vainge vachimbozvishandisei. But amai vangu ivo vanongoramba zvavo vakanyarara. Handizivi kuti mukoma takavagadza matare mangani ivo amai, but vanongoti so kana mukangopinza nyaya iyoyo yemachira vanobva vatoti zi, vobva vati handiti paakavigwa munopaziva, endaika munge muchienda muchinomubvunza. Apa amai vangu ndiamai mufundisi, ivo most of the times kana ukangosangana neproblem yaunenge wasangana nayo, then amai vanobva vangoti zvinhu zvizhinji zviri kukunetsai zvinongosovwa nemunamato. Saka ndichiuyawo pano ndiri kutsvakawo maadvices kubva kune vedare renyu kuti pakadai zvingafambiswawo sei, because zvinhu izvi zvichiri kukumba kwedu uko. Zvinhu zvose mukoma zvababa hazvina kana kumbogara zvagovewa nekuda kwenyaya iyoyi ngekuti takazoona machira emudzimu zvekare netsvimbo yainge ichishandiswa nababa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa ko ivo amai dai vangotaura kuti zvinhu izvi taizvishandisa ABC, but hanzi vanoramba kutaura apa
mwana wamukoma ava hanzi mwana wacho anoita sekunge anosvikirwa. Apa hanzi ane 5 years, anokwanisa kungotanga kungodzvova kunge shumba non-stop. Kana ukamuchikidzira ukatirekedza anobva ati handikwanisi kurekedza because zvikundinakidza. Zvakangoma hazvo vedhuwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai, ndine makore 35 years ekuberekwa. Saka murume wangu uyo akandiroora iye mudiki kwandiri, ende kutaurawo chokwadi kwakangonaka. So zvakaitika mukoma nashi ndezvekudai, ndichizonosangana neuyo akazova murume wangu ndakambotanga ndichamunyepera makore angu. Munongoziva kuti like kana uinewo vamwe vanhu vaunenge uchifambidzana navo, pane umwe munhu wewe wekuti unenge usingatombo-mutore very serious. Papo pacho ndainge ndiine vamwe varume vaviri avo vandainge ndichifambidzana navo, vose vainge vari vakuru kwandiri. Saka chainge chichiitika ndechekuti avo vaviri ndo vandainge ndichipa respect because vainge vari vakuru kwandiri. Uyu ndiye wandainge ndichitongobata rafu ndisitomborina kana basa naye because ndaitongoona kutoti mudiki kwandiri, hapana pandikazombo murespecta. But mukoma zvakazongoitikawo ndezvekuti ndakazoona kuti ndainge ndabatira pamuviri, ndichizonotarisa ndikabva ndaona kuti pamuviri apa painge pari pake. Ndo zvakazondimanikidza kuti ndinge ndichizotanga kugara naye. Saka pandainge ndichiri kujola naye ndainge ndisina kukwanisa kuona kuti iye munhu uyo akangoita dahwa. So at that time ndaiti ndikatoendawo kumba kwake kana kuti akauya kumba kwangu, taiti kana tapedza kuita mutambo wedu webonde then waibva watoona munhu atobatwa nehope. Sipapo nekuda kwekuti tainge tichiita bonde rainge riri very strong, saka ndaingozviudza kuti maybe that is the reason as to why achingoti kana akangobva pamusoro pangu munhu obva atotanga kutoridza ngonono. But ndakazoti ndatizira manje ndava kuchigara naye, ndo pandakabva ndazoona kuti murume uyu idahwa rekuti kunyangwe rikangogara rarara rinenge ratorara. So zvandakazotanga kuita mukoma ndezvekuti pane chimwe chikomba changu chiya chainge chisingabvumi kurambwa. Mukoma nacho ndakazotomuramba mushure mekunge ndamuudza kuti panapa ndainge ndava kutoenda kunomumhangarira mapurisa. Ndobva ndaudza mapurisa kuti ainge andibata chibharo because zvaainge oita ndezvekuti sezvo ndainge ndamuudza dambudziko remurume wandainge ndava kugara naye kuti kunyange ukamumutsa sei haatombomuke. So chikomba cheche chikabva chazototanga kunditorera advantage. Chaingoti chikandibvunza kuti munhu wako arara here, kana ndikangomuudza kuti arara then chaibva chatouya chabva chandimanikidza kuti ndinge ndichiita bonde nacho mumotikari. Zvakambotanga zvichandinakidza dzamara ndatozvongozvionera ndega kuti munhu uyu ainge aripo pakundishandira. Saka tikamborarama kwemakore tichitorera mwana wedu mune zvakanaka. But mukoma nashi murume wangu manje dambudziko riri paari nderekuti iye haagone kuti ange achiita maraundi maviri, anongogumira pagiya number 1. Saka zvinozosvikawo pakuti zvinenge zvava kubhohwa, ende uye iye dambudziko iroro rekuti idahwa rekuti rikagara rarara rinenge ratorara. Saka nawo zvandava kuita ndezvekudai, ndinoti kana arara paya ndinobva ndazobuda ndobva ndazonoita lula nerimwe bhachura repamba pandinogara. Apa bhachura iri rinotongondipa 1,500 rands each and every month yekuti ndinge ndichitenga zvandinoda. Ndo zvatakafanira kuvimbisana zvaizvezvi. Akatiwo kana ndikamubata bho kana ndikasamuchita anokwanisa kuzotangawo kundipa kana 2,000, but akati chingondipawo mwedzi iwo uno waJuly then panoperawo August ndobva ndachizotanga manje kukupawo at least 2 kana kuti 2.5 because iye mari yaanowana pamwedzi anowana 5,000. Saka akati at least kana ndikakupawo 2 then ndinosarawo ndiine something. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Zvandiri kuita hakusi kunzi ndinozvida, but murume wangu anobhohwa. Ndoshaya kutoziva kutoti anoshandiswa here because unoti kunyange ukamumutsa zvinengei haamuki mukoma, haatombomuki. Kana akagara arara anobva atoita sekunge munhu atofa zvake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Please ngatizamei kuti
tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipakani. Hei, hanzi murume wangu anoita kunge dahwa. Haya, zvakangoma hazvo vedu we. Ndekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, baba vangu vakashaika. Pavakashaika baba mainge muri muna February, saka ivo baba vangu vainge vachishanda kuSabot. Vakashaika this year ndo pavakashaika. So baba vangu vachizonoshaika vainge varetire, vainge vava kutogara zvavo kumusha, asi baba vangu mukoma ivo vainge vaine mushonga. Nyaya iyi vakaiudza imwe hanzvadzi yangu, so iye akati aenda kumusha paya ndopaakabva azondifonera achiti bhuti muri kufanira kuti munge muchiuya kuno kumusha. So ndakatombonetsana nemukadzi because mukadzi ainge achiti hapana mari, ko muri kuda kuendepi? Ndokubva ndazongoti kumudzimai kamari kashoma ikako katiinako tofanira kuti tinge tichitongoenda tose kumusha. So ndo patakabva tazobva kuno kuSouth Africa tichienda kuZim. Takati tasvika kuZim, then hanzvadzi yangu ndo payakabva yazotongotaura ikabva yatiudza zvose izvo zvainge yaudzwa nababa. Saka ivo baba vainge vaudza hanzvadzi yangu kuti vainge vaine mushonga uyo wavainge vachishandisa pabasa. Ivo vakati mushonga uyu vakautora apo pavainge vachiri kushanda kuTriangle, because hanzi papurazi pavainge vachishanda painge paine vanhu vainge vachiroya, saka kuti vange vachikwanisa kuzozviprotecta ndopavakabva vazoenda pane umwe mudhara uyu ainge achibva kuMozambique. Saka mudhara uyu iye akabva azopa baba. Ivo vakati vakapiwa chimwe chibhodhoro ichi chainge chakanzi hachaifanira kuti chinge chichizoonekwa naamai. Saka ivo vanoti pose pavainge vari vaingogara vainacho chibhodhoro ichocho, ende ivo vaiti pose pavaiuya kumusha hanzi vaibva vazongoramba vakapfeka bhachi ravo, vaingorikurura chete bhachi iroro kana vava kunorara, nekuti mubhachi imomo ndo mavaichengeta chibhodhoro ichocho. Saka ivo vanoti chibhodhoro ichi nerimwe gore vakati vauya kumusha ndokubva vazoti vava kudzokera zvekare kuTriangle, ndopavakabva vazoona kuti chibhodhoro chiya chainge chiine mafuta awo ainge achinzi ndo anovachengetedza chainge chanyangarika. Saka mudhara uya wekuMozambique akabva azoti ainge achazovagadzirira zvekare umwe mushonga, but zvakazoitika ndezvekuti mudhara uya akabva azoshayika iye asati akwanisa kupa baba vangu umwe mushonga. Saka baba ivo vanoti zuva ravakaona kuti mishonga yavo yainge yapanduka, hanzi nerimwe zuva vakatoti vari busy zvavo vachitodriva tractor, hanzi zuva rainge ratodoka. Ndopa vakabva vazoona kuti pasteering wheel painge paine datya rainge riripo. Vakabva vavhunduka kuti kochi chainge chichiitika. Datya riya rikabva razotaura navo. Saka ivo baba vakabva vazotiudza kuti datya iroro ndo mushonga wacho wavainge voshandisa kuti vange vachizvichengetedza. Saka mushonga wacho iwo unorarama neropa, ndo zvavakatiudza baba. Mushure mekunge vakonfesa ndo pavakabva vazoshayika, but baba vangu vachizonoshayika tichizonovaviga, then ndo pakabva pachizotanga manje kubuda dzimwe nyaya zvichinzi ivo baba vangu mushonga iwoyo wavainge vachishandisa vakazoti zvino vava kushanda kuSabot uko, ndo pavakabva vazoita beji neumwe murumewo ainge achizviidzawo kuti iye ane mushongawo yake yainge yakasimba kudarika yababa, then vakabva vazomukurira murume uya ndokubva vazomuurayisa. Saka uyu murume uyu manje akabva achizotanga manje kunetsa baba. Mweya wake wainge wava kunetsa baba kuzonosvika vachizonofa, but ivo vainge vasina kutiudza baba kuti vainge vachinetswa nemweya wemufi. Saka mukuzonofamba manje ndo matakabva tazoudzwa kuti ivo baba vedu vachizonosvika pakunofa vainge vachingonetswa nemweya wemufi. Nawo zvava kuitika mukoma ndezvekuti baba ivo vari kumuka chipoko vachiti handina kuzorora nekuti ndakavharirwa nzira dzangu nemurume uyo wandainge ndichishanda naye. Zvino mweya uyu wemurume uyu wakabva wazohakwa, ndopa wakabva wachizotaura manje. Murume wacho iye akabva azoti anoda mombe 40. Saka n'anga yacho manje uko kwacho kwatakaenda, n'anga yacho iyoyo yakahaka mweya wemufi.
yakabva yati 40 mombe dzakawanda. Iyo yakazoti mhepo iya payainge yaenda ndopayakabva yazoti iyo inongoda mombe 3, but mombe idzi tinenge tisingadziendesi kuhama dzemufi. Mombe idzodzo tinenge tongopa n'anga iya. Akati kana mukandipa mombe idzodzo, akabva ati ainge achazogadzira mushonga but achishandisa avocado rinenge risati raibva, then kana atora avocado riya anobva azoripfimbika kuzonosvika richizonoora, then hanzi kana razoora tinofanira kuti tinge tichizoenda kunorirasa murwizi kana mudhamu, hanzi ndo kutotsipika kwatinenge tatoita mweya wemufi. Zvino n'anga iya yakabva yazoti kuti tikwanise kutsipika mweya wemufi pari kudiwa ivhu repaguva rake. Murume uyu mweya wake pawakabuda wakatobuda uchitotaura zvekutoti like nyangwe izvezvizvi tinototi kana tikaverenga zvose zviya zvakanyorwa pasi, mweya wacho pawainge uchitaura tinokwanisa kutonosvika straight kuvillage kwavo muraini pamba pavo chaipo, zvekuti tinokwanisa kutonotora ivhu racho. Asi mukomana Ashe uyo ane zvivindi zvekuti ange achienda kunotora ivhu repaguva remurume uyo akaurayiswa nababa vangu, zvino ane chivindi chacho ndipo pasina. Iniwo mukoma ndakabva ndaramba ndikabva ndati handizvikwanise, ende tose takabva tangoti hatizvikwanisi. Saka n'anga iya yakabva yati ndiri kukupai mukana wekuti munge muchimboenda kunofunga. Saka kumba kwenyanga iyi takabvako, this was last year muna June ndopatakabvawo ikoko. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo maadvices kuti ivo nyaya yangu iyi vanoiona sei. Mombe 40 hakuna kana kwatinokwanisa kudziwana. Iniwo seni zvangu ndikutozamawo kutoti ndinge ndichivakirawo vana vangu ramangwana ravo rakanaka. Handidi kuti vange vachizotamburawo semakuriro atakaitawo tichitambudzika, because baba vangu ivo vainge vachiita zvechihure, vainge vaine vakadzi vakawanda, saka amai vangu vakatambudzika zvisingaiti. Saka mombe idzi 40 handizivi kuti tingadziwana kupi. Saka n'anga iyo patakaiudza kuti hatikwanisi kuwana mombe 40 yakabva yazotipa option yekuti chiuyai nemombe 3. Kana mauya nemombe 3 mobva mazononditorera ivhu repaguva remurume uyu tobva tamutsipika hanetse uyu. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Akomana ka zvakangoma hazvo vedu we. Are you not playing with fire? Ine hangu I think kuti you are playing with fire guys. Ameno kuti vedare munozvionawo sei kuenda munotora ivhu ivhu repaguva pemurume wacho uyo ari kubuda achiti ndoda kuti munge muchindiripa, moenda ikoko ko mukati muchinobata guva rake mobva manamirira, munoita sei? Akomana ka zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi baba vangu vaishanda kuSupport, vainge vatogara vaine mushonga wavo wavakawana kuTriangle, vaiva nedatya ravo ravaishandisa pabasa. Yo, strange things do happen in this world.